Hello Zimbabwe, welcome to Jungle Studio Outer Mutare, the baddest channel in Zimbabwe. In this channel we're talking about our best artists in Zimbabwe, also upcoming artists and news. If it's your first time to be here, please subscribe but turn on notification bell. Tisingakupedzerei nguva, regai tichipinde munyaya yedu yanhasi. Mumwe muimbi ane mukurumbira muZimbabwe anozivikanwa nekuti prayzah kana kuti Mukudze Mukombe. Obudisa video rake idzva iro riri kupisa zvikuru madandemutande akasiyana-siyana, iro raakafeature nemusikana unozi Feli Nandi. Video racho rinonzi Sarungano. Video iri rabudisa mutauro muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana, vamwe vachiti hanzi akakopa Atira Winged, vamwe vakati aiwa prayzah agara anotogona, asi kutaura chokwadi prayzah agara anogona zvake. Iro video iro rava kutosvika 500,000 yemaviews pasina mazuva matatu. Wehama we munozvionawo sei? Vamwe vari kuti hanzi rakakopwa Atira Winged, ameno munozvionawo sei? Zvakamira sei zvinonga zvichitaurwa izvi? Munozvinzwa sei? Tipei mafungiro enyu mucomment section. Zvakakumira pasarungano zvakada ndokubvunga munguva yecha ndaitoda taitanamirira nasenamo ana yacho yongorwisana nemwene wayo. Thank you guys for watching. See you on my next tutorial. Maita basa munotendwa zvikuru nerudo rwenyu. Rambai makadaro. Subscribe, comment, like and share guys. Thank you very much. Thank you. Ndini wenyu wekwamutare Jungle. Mwari ngawakuitire zvakanaka. Thank you. Blessed more fire.